Davita wakatamba o Kushika maila popota Mirie mundo kuimba o Nenindo imba Kuruka zvinhu zvacho nazvinoto neta zvinhu zvacho zvinoto rema kuti unzwisise kuti vakomana vamwachona vanenge vakanatso trainewa chaizvo chaizvo here vamwachona vanotonzwisisa chinonzi kuprotekta vanhu chaizvo chaizvo here nai vazukuru anyaya iri panapa yakandibata vazukuru yakandibata iri kutondirwadza nditi chiteerera ndisandakuzivisa nyaya iri panapa nekukuratidzai kavideo kachona kanosiririsa vazukuru kana ungasati wasubscribe pa this channel I kindly ask you kuti chidi chisubscribe turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified handiti ndichida kungotenda mese nesupport yenyu yamunotipa tsigiro yamunopa pachanel penyu basa richienda mberi ndichikurudzira kuti handiti tinoona futi mavideos ari kusain trending tv tine video rimwe rataisa ikoko so vazukuru kavideo kachateera pana maiwo oraisa kuzwa kwenyu kuti lockdown yatanga handiti mapurisa aveupa basa achimisa vanhu kuti vange vari vasafamba famba nokuda kwecovid vazukuru wevhi riripo yecovid handiti so mukudaro vamapurisa anozoshandisa chisimba sekuzwa kwenyu kana vakabata mabaton stick nepfuti zvinotozomboshanda vazukuru so zvinorwadza zvekutondiremera zvazoitika panapa vazukuruka peta mungozvionera mega handiti pane mudzimai wazorohwa wakabereka mwana mucheche pakutosvika mwana ndiye atozofa vazukuru kavhidhiyo kanoteera ngatitaurira nemacomments kuti munofungeiwo neunhu hunomboitwa nemapurisa anofanira achichengetedza vana achichengetedza isusu kavhidhiyo kacho kanoteera naanko saying the only Zimbabwean uncle chibva tati much love oh,